mukomana ndakatanga kufambidzana naye 2022 ndine mwana ane 7 months. Tanga kudana neni bandamudza kuti ini ndine mwana, kana uchikwanisa kuchengeta chimwana zvikanzi it's okay mwana toita sei tochengeta. Panyaya yemadna yaari kutaura iyi hatina akambotiudza kuti vakuenda kumadna. Akangoenda mukomana nehama dzake nemusikana uyu mwana wangu uyu tikutozvinzwira mudare munomu kuti vakaenda kumadna. Handimbozviziva vanhu ava vanodheerera mambo. Ndibatsirei ndinzwisisei. Munoziva kuti kusunungurwadziwa kwakaita mwana wenepamira vanombonitaurira. Kufona chete kuti amai mwana arwara nemimba vanombondudza. Mwana uyu akazvarira mutoiletu. Mwana uyu akasunuka zvina kunaka kusvika ndafonderwa nechipatara inini. Mwana uyu havanombondudza kuti kwaane mwana. Saka ndisi kuziva kuti vakandiudzira kupi kuti vakuenda kumadna vakatotadza kundiudza kuti kwaane mwana. Muri kuona mwana uyu mambo tasei bvudzi rake. Mwana uyu aifanira kunge akagerwa musoro. Asi ndichibvunza mwanasikana wangu anonditi akanzi iye tanga wagera bvudzi rako kwakavanzika. Kana mwana uyu ari wepano tosanganisa nebvudzi remwana uyu. Saka ndizive kuti dzimwe mhiko dzavakamitisa dzekumujambisa mapoto ane makoko nemapanga hapana here chokwadi chakabuda kuti mwana uyu ndiwavo bvudzi. Ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka chakumbira kuti Martha Chonyera usimudze ruoko rwako rwerudyi woteedzera mashure mangu woti ini Martha Chonyera. Makagara zvenyu mungotaura zvinonzwika. Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Maita henyu moisa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Lloyd Chamburuka waita zvimwe chete. Woti ini Lloyd Chamburuka. Ini Lloyd Chamburuka. Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndinobvuma zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Notenda moisa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira kuti Eugenia pasi panodya waita zvimwe chete. Woti ini Eugenia pasi panodya. Ndinobvuma kuti zvandichataura pamberi pedare rino nhasi ndezvechokwadi. Ndisinganyeperi Mwari kana mambo. Notenda moisa ruoko rwenyu pasi. Chakumbira Martha Chonyera utaure muchidimbu chakaita kuti unge uchimhangarira vanhu ava. Wotaura hako wakagara asi wotaura muchidimbu woti gaga uchitaura pane dambudziko chaipo. Notenda. Ini ndinoita pamusoro emambo. Ini ndauyawo pano padare renyu ndine chichemo chemwana wangu musikana anonzi Rwarashi akanga atizira kumba kwana Lloyd Chamburuka aine pamuviri. Naizvozvo akambodzingwa akarara panze zuva rekutanga, rechipiri vakazouya vachizomutora usiku. Zvadaro vakazomutora vakaenda naye kwaMurehwa. Ari ikoko akabatsirwa mwana, asi mukubetserwa kwake mwana handina kuziviswa, asi kuti iye Ruva ndiye akafonera mukoma wake achiti abetserwa mwana uri musi weSunday musi wa17 November. Zvadaro tagara, ndakazofonerwa nanesi vepachipatara cheikoko Mamhangarira kuti mwana akabatsirwa mwana here kana kuti pane zvamuri kuda? Dambudziko renyu nderei? Ndamhangarira kuti Lloyd Chamburuka ndamhangarira kuti Lloyd Chamburuka pakumitisa kwakaita mwana wangu andipewo pfuma yangu. Vari vese here? Havasisiri vese. Okay. Chii chakaitika? Akadzingwa musi wa26 December. Akadzingirwe? Handina kuzozvibvunzisisa hangu. Chandinoziva ndechekuti ndakazongofonderwa kunzi mwana adzingwa. Anogara kupi mwana? Izvozvi zvari kukumba. Kumba kwenyu? Hongu. Nanhasi hamusati mabvunza? Ndakabvunza mwana kuti wadzingirwei, achibva atsanangurawo zvaakatsanangura. Akati kudii? Ndizvo zvatiri kutoda kutonzwa amai. Akati ndadzingirwa kuti ndaramba kuti mwana agerwe uye vari kuti mwana uyu hasiwe pano. Okay. Zvakanaka. Tichada kukumbirawo pana Lloyd Chamburuka utipo ruzivo rwako maererano nemhosva yauri kupomerwa. Pamusoro imambo, nyaya yemamiriro ayakaita
ndofunga vataura kuti vari kuda pfuma yavo, asi nekuda kwekuti uyu munhu musikana uyu vakaita kutiramwira kuti gara naye usingade uchida wozoenda kuma-DNA test. Saka takaenda kuma-DNA test takamirira ma-results nekuti inini kuti ndinzi nekuti musikana vakaita kundiramwira kuti ndinzi ndinovapa zvavari kuda ivo, ini handisati ndaziva kuti mwana uyu ndiwangu here kana kuti hasi wangu, asi ma-DNA ozondibudisirawo chokwadi. Iwe munhu uyu wakadanana naye? Takafambidzana tikasiyana, ndobva vazounza munhu achiti nhumbu ine 5 months. Makafambidzana kwenguva yakareba sei? Takafambidzana tongoti 8 months. Okay, makarara mese kangani? Takarara tese kaviri. Pa 8 months ipapo kairi chete? Chokwadi ichi. Okay. Right. Saka nyaya yemai ava ka haisi yekuti ubvise pfuma kana kuti damage nekuti mwana ndewako, asi nyaya yekuti wakagara nemwana wavo paternity yemwana iwo waramirwa mwana wayo wakagara naye futika pamusoro yemambo. Ndofunga mawiro akaita handina kubvira ndambovata naye, aivata naamai vangu tanga tisingataudzani nekuti mapiri ano atakaita acho anga ari aikusiri ekuwirirana nekuti ivo vaitigara naye usingade uchida. Asi iwewe shuwa nezere rako iri unga usikoramwirwa munhu usinoda kuti munhu achagara wakadi kuenda mapurisa kuti takandirwa munhu pamba pedu? Pamusoro imambo takaenda kumapurisa ndobva zvanzi zvikanzi imi migamuchirai zvamapiwa izvo nokuti mukasamugamuchira akasangana nezvaanenge asangana nazvo munosungwa nemutemo. Mutemo wokuti wokumanikidzwa kugara nemunhu asiri wekumba kwenyu? Ichokwadi. Mapurisa ekupiwa kwamakaenda ikoko? Kusale Mugabe ikoko ishe wangu. Mapurisa iwayo tichada kutombovaona, hakuna zvinhu zvakadaro. Takatonzi ukangomusiya unowo ndiwo uchasangana zvaanenge asangana nazvo. Ane makore mangani munhu wacho uyu mukadzi? Ane 18. Okay, it's okay. Takunzwa musikana, tipo ruzivo rwako maererano nezvakaitika. Mukomana uyu ndakatanga kufambidzana naye 2022 ndine mwana ane 7 months. Kubva tanga kudanana neni ndamudza kuti ini ndine mwana, kana uchikwanisa kuchengeta chimwana zvikanzi it's okay mwana toita sei tochengeta. Handati alright, hazviite sei hazvinetsi, kana wada kufambidzana neni woita sei wofambidzana neni. Saka 2023 ndamudza kuti ndane pamuviri. Ko iwewe wati une mwana anga ine 7 months, baba vake vari kupi? Vakatiza kutsvagwa nepolisi. Vakatiza chi? Mhosva yei erepi. Akarepani? Iwewe? Okay. Zvakaitika rini? 2022 ainzani? Tendai Tembo. Aigara kuSale Mugabe. Wakabhinyirwa kupi? kuSale Mugabe ikoko. Anga maidanana here? Kwete. Chii chakaitika? Mai vacho vakandikumbira kuti ndokumbiro arara nemuzukuru wangu akusara ega, ini tiri kuenda kunyaradza. Mama wangu havana kuramba, vakangoti endai munorara ikoko nemuzukuru wangu. Saka isusu takubuda dho tichitokiya dhore pamba pedu, tikabva tasangana nawo parodi zvikanzi imi muri kuenda kupi? Nishi nemuzukuru wacho tiri kuenda kumba. Zvikanzi alright, tikanzi mukubva kupi? Tikanzi kubva kwana-Ruva. Zvikanzi alright handibva, tatosvika kumba kuebva tatogara. Saka anga kabata black label, vatatogara iye batopakurwa sadza batodya. Saka takunorara bati wina hamusi kuda doro, hamusi kuda drink here. Saka wina anozoti mukati mune hwawa. Hanzi na wini riri pai tese timwe zvedu. Zvikanzi atorei mufiriji batatomwa. Saka tikarara ndakazongonzwa kuti ndikuita sei, pane something zvandiri kunzwa amanheru. Ndatorara kunze kwakutoedza. Saka ndakabva ndamuka ndaenda. Ndasvika mama wangu uri kuti wakadhakiswa? Ndakabva ndasvikawo mama wangu aita sei, vaenda kumba, vaenda kubasa. In fact kumba kwanga wasara inini. Saka hasati abatwa nanhasi? Hasati. Alright.
saka wati neuyu makafambidzana Hongu. makarara mese kangani? Kakawanda. Okay. Alright. Chakumbira vadare. Wanga ine vamwe vakomana here? Kwete. Wanga ine 1 chete. Hongu. Mwana ndewani? Ndewake. Alright. Hanzi makaenda kuma-DNA ichokwadi here? Makaenda rini? Handichaziva si gore rapera. Ko sei maresults asati abuda? Akanzi anobuda after 10 days. 10 days dzakakwana asi hapana maresults akabuda. Akanzi anopinda pafoni yake asi haana kumbomabuditsa. Okay. Mune namba here dzekuma-DNA kwacho? Kwete. Parisiti hapana here? Pamusoro imamo. Hapana here namba dzekuma-DNA parisiti? Dziripo ishe wangu. Saka chikuita kuti musafone muchibvunza chi? Pamusoro imamo. Inini ndakambofonerwa ndichibvunzwa kunzi tikuona pakakanganiswa kunzi mwana uyu musikana but isu pamatest edu tikuona kuti musikana, tikuona kuti mukomana. Saka ini ndakazobvunza kuti saka maresults anobuda rini zvikanzi imi munongomirira nguva nekuti vanhu vakabhuka vakawanda isu tinozokufonerai. Saka ndakangomirira kuti asifonera. Tone receipt. Kunokanganiswa kuti mwana jenda yake yakamira sei kunozobuda maresults chaiwo here? Ameno pa akanyorawo cheishe wangu. Chokwadi. Musikana ari kuti akarara naye kangani? Kakawanda. Handiti mauya kudare kuti nyaya yenyu igadzirwe. Chokwadi. Munodirei kunyepa muri mudare? Ishe chandiri kutaura kuti pauviri hwenyu pane 1 anyepa. Ishe chokwadi chandiri kutaura handimire pano. Tisingazozivo pamwe munhu anenge ada kunakisawo side rake hatizozivo tese. Mumwe nemumwe anenge ada kunakisa rake asi chandiri kutaurawo ichi ichokwadi ishe wangu. Mwana ndiwarini akaberekwa rini? November. 17 November. 17 November. Iwewe wakasangana nemukadzi rini? Ndakapedzisira kusangana naye muna February ndo patakabva taregedza kufambidzana. February 2024. 2024. Famba sei? Ora zvakanaka. Iwe Martha, baba wemwana wari? Baba wemwana uyu ndakasiyana nawo 2006. Okay. Asi varipo? Vapenyu ndinonzwa kuti vapenyu vari kuSouth Africa vanotombotaura naye navo vana. Asi 2007 ndakasiyana nawo gore musi wakwanisa 1 year mwana uyu. Ndo pandakasiyana nawo. Ndandine vana vaviri musikana muhombe uyo wechi2. Kubva ipapo kusvika nanhasi asi ndavaona. Gore rakapera 2024 iri ndo pandakatozonzwa mwana wangu musikana achiti mama ndawana namba dzadhedhi. Akatsvaga hama dzawo paFacebook achibva azowana namba dzedu asi inini nawo hatisati tamboona. Iwe mukomana mai vari pano here? Mai vari pano ishe. Mai vari papo? Nababa vari pere? Baba vari. Baba vari? Okay. Right, vabereki. Nyaya inoda kuti pane chikamu chachaitwa nevana chekuenda kuma-DNA test. Handitika? Chikamu ichocho tinochikoshesa. Dare rinododawo maresults iwayo tisati taita decision. Handiti? Saka zvatakuita toda kuti mudzoke dare muno musi wa19. Musi wa19 next week todarika svondo iri ratiri kupinda iri. Topinda muchinyi? Musvondo rinoteera iri. Ndo ratinodzoka futi kana. Handiti? Ma-DNA anotibatsira kuti tizoita decision zvakanaka. Handiti? Amai vane kodzero yekumira semubereki vachireva roora. Handiti? Even kana wakaramba ane murume wavo ane vaningina kana kuti vane mwana mukomana anowatsana uyu ane kodzero yekumira achiti ndiri kuda pfuma. But izvo zvinoda kuti tizvitarisise. Taona maresults echinyi ema-DNA akatikoshera zvakanyanya. Ndosaka tati no, nyaya hatigoni kuimhanya yedu kuita tisati taonawo maresults euko.
handitika tisiri kuramba claim yamai yekuti vanofanira kureva zvavanoreva mwana wavo handiti saka iko zviro taakuenda zvedu ndinotarisira ini kuti global irreputable ndikeni chaivo vanoita madna they are very reputable to the extent yekuti ndashamisika iwo ichitaura kuti vari kuti blood ndere mwana musikana here kana kuti ndere mukomana wakaenda ikoko here vanhu maitaura nazvo pafoni pamusoro imambo ndichipindura zvandiri kubvunza chete takatoenda kunotorwa matesti ndinoreva pawakazoudzwa zvekuti mukomana here kana kuti musikana wakataurirwa pafoni vakafona neland nekuti ainyora wacho akanyora kuti female instead of male akakanganisa saka iye akanyora ndi akakanganisa uye vanoita matesti ndobva vachibvunza kuti isu tiri kuona pakanzi female asi pamushini yedu inotiradza kuti uyu munhu mukomana alright but izvozvo hazvikwatadzise kuona nekukasika maresults acho chaivo handiti so ndiri kutarisira kuti makatorwa musi wa3 December 2024 nhasi unoita tokupfuura 3 yatova month handiti saka zvatakuita imi makunopusha makuenda ani munonotora muri mese munoenda mese here zviya singazivi kana pamusoro imambo tauro pamusoro pemaresults maresults aya akaitwa zvechitsotsi sendiri kuti akaitwa zvechitsotsi muri kuona bepa randakabata iri ndakamboendeswa kucivil court nemukomana uyu achiti inini ndamumanikidza kuti agare nemwana uyu mwana uyu akaenda kumba kwomukomana musi wa5 August 5 August yaive mandi ndaitori kubasa ndakazodzoka Thursday ini ndinogara kubasa ndo chinhu chekutanga chechipiri mukomana uyu andisungisa pabepa iri ndakaenda kucivil court asvika kucivil court achibva azoramba kuti nyaya ienderere mberi so panyaya yemadna yaari kutaura iyi hatina akambotiudza kuti vakuenda kumadna akangoenda mukomana nehama dzake nemusikana uyu mwana wangu uyu tikutozinzwira mudare munomu kuti wakaenda kumadna handimbozviziva ana foni anga asingakwanisi kutaura nesu anga ari kwamurehwa panga pasina communication vaisatombobvumidza kuti titaure naye vakatobloka manhamba edu anga asingakoni communicate paakatodzingwa uyu kauyu kumadna pamusoro ishe makaenda nemwana uyu pamusoro ishe takaenda neiyeyu kwose pakakakaniswa pekunzi female male iwe unoita chitsotsi kudare pamusoro ishe wangu handisi kuita chitsotsi asi kuti kuri kunzi kukonfema chaiko kwavari iwo takatoenda pamurehwa pabranchi racho repamurehwa nokuti anga ari kwamurehwa ndo kwatikatorwa matesti nevainyora vacho anonyora wacho bositetri ini amai baba nemwana neanenge achitora matesti ndiye ainyora ishe wangu pozoti tichikutaurwa kunzi madna hatina kutaurirwa kunzi tiende vakatoya vakatomboya kumba vakataura kuti kana makuenda kumadna test titaurirei pagoita hama inokwanisa kunge ichiendawo naye ndobva vazodzoka bheki ndobva vati imimi makaenda musina kumboenda kukoti kweya futi hatibvume maresults anenge abuda nekuti wakambotisungisa saka kwawaifona kwamurehwa chikaita kuti vasakomunicate vaifona vachituka saka isu takazoenda kumapurisa zvikanzi imi cherekedzai kukomunicata nawo kwamurehwa ndokwaakaitirwa anozotakurwa kaozoya kuharare uko ndiko kutorwa matesti chete ndomatsanangura yototi uku ndiko kutora matesti chete anozoenda chokwadi tinogara kuSalem Gabe ichokwadi pamusoro isho ari kwamai vacho nekuti kwamai vacho kwambuya kuSalem Gabe ikoko ichokwadi ndisingazive kuti iyo process yavo inenge yaapapi handizozivewo ikoko pamusoro imambo ndakuramba tichinetsa kuuya pano kutsvaga kubatsirwa ndosaka ndakavimba kuti ndikauya pano munondibatsira vanhu ava vanodherera mambo ndibatsirei ndinzwisisei munoziva kuti kurwadziwa kwakaita mwana wene pamira vanombonditaurira kufona chete kuti amai mwana arwara nemimba vanombondudza mwana uyu akazvarira mutoiretu mwana uyu akasunuka zvina kunaka kusvika ndafonderwa nechipatara inini mwana uyu havanombondudza kuti kwaane mwana saka ndisi kuziva kuti vakandiudzira kupi kuti vakuenda kumadna vakatotadza kundiudza kuti kwaane mwana uyu akasununguka zvisina kunaka akatsemuka pakusununguka vakamufambisa almost 8 kilometers kuenda kuchipatara abva mukusununguka usiku kuchinaya vachiendesa mwana uyu kuchipatara uyu asvika ndobva vashaya manesi ndobva vadzokera naye
ndobva vazodzokera pa3 days kusemuka kwekwe raronda asvika ku3 days ndopakasvika achisonwa vatombonzi endai naye kuhospital bhozi ronda rakanyanya kukura ende panapa tichakwanisa kutisona. Mumwe mudzimai handina ishe wangu. Chokwadi. Amakanikira. I'm sure mtauri munogona kuita sei? Kuwawana handitika. Mukawawana as soon as possible. Munogona kusiya kopi kuno kudari. Handitika. Musi wa 19 patinodzoka. 19 zviya. Musi wa 19 patinodzoka. Ndo patinonzwa nyaya yamai. Marizauts ari apa tinzwa nyaya yamai. Handiti? Tatenda ishe wangu. Handitika. Pane chimwe chikumbiro chandinoda kuya nchidawo chandikuda mambo. Nditambidzwe mwana uyu. Sorry mambo, ndiregererei. Ndasvika patsime ndisiye ndigute. Muri kuona mwana uyu mambo, tasai bvudzi rake. Mwana uyu aifanira kunge akagerwa musoro. Asi ndichibvunza mwanasikana wangu anonditi akanzi iye tanga wagera bvudzi rako rekwakavanzika. Kana mwana uyu ari wepano, tosanganisa nebvudzi remwana uyu. Saka ndizive kuti dzimwe miko dzavakamitisa dzekumujambisa mapoto ane makoko nemapanga hapana here chokwadi chakabuda kuti mwana uyu ndiwavo because kana zvavakanga vachiita pamwana wangu inini mambo zvisiri zvemadhn vanhu vakaita zvakawanda mambo. Mwana wangu akabatiswa mushonga, mwana wangu akaitiswa mhiko zvokuti ipapapa ndaakutotya guvhu remwana uyu tete vaigara navo vakatora vakaenda naro asi mwana vanobvira vambomugezisa kubva muchecho. Muri kuona mambo mwana wandakabata uyu hembe dzaakapfeka idzodzi ndidzo dzese vakamutorera hembe dzemwana. Ndofunga mupurisa wenyu mambo akauya kuzosamona ava ndakamushedza ndikati svikai kumba kwangu. Vakasvika musikana wangu achangosvika. Kana mwana uyu agezeswa kana hembe dzaakapfeka dzawatya idzi anenge asina kupfeka mwana uyu. Ndidzo hembe dzese dzainadzo. Zambia iro ramuri kuona rakabatwa iro ndochariye mwana uyu akabva akaberekeswa kwamurewa vatora zvese. Izvo zvakabatwa izvo ndezvemwana mucheche ari kumba ari kutaura uyu. Ndozvaatava kutobatisa mwana uyu. Zambia iro riri ndochari. Vanhu vane utsinye mangwana. Zvakanaka. Naiwe mukomana. Hembe dzemwana dziri upi? Pamusoro ishe wangu. Hembe dziripo dzakatengwa takatenga dzatakatengawo hadzina kuwanda zvadzo asi takatengawo dzekuti timirire nguva yekuti tiite madheni pamusoro zvawakaita ishe wangu. Alright. Hembe idzi dzakamira kupfekwa dzakamira madheni. Hadzina kumirira kupfekwa ishe wangu. Takatenga hembe dzekuti anenge achipfeka takamirira madheni test. Saka dziri kupi? Ishe zvawakaita mabviro wakaita pamba vanhu ava pawakanomutora musikana uyu. Vakanomutora pasina sisi wangu taatine program yatinayo yeu. Ngati hembe dziri kupi? Handizozive ishe nekuti ivo vangu vakaenda kunotora musikana uyu kwamurewa kusina munhu mukuru vakasara vari vana ndo mabviro avakaita. Saka sisi vanogona kutsanangurawo nemwana wavo akasara anawo. Ukachive mbuya muzukuru ndewakoko sei asati agerwa? Mambo wangu. Mwana anga musikana uyu anga ari kwemwana wangu musikana. Paakabva kusalimga bendakarwara kabva pamba akatorwa nemusikana wangu kwamuri. Saka atorwa kudaro ndokwaakanga ari nguva yese. Zvekuti inini musikana akatozotaura kuti mama mwana asunungu ndiri kumba kwati kwairwaro hanzvadzi yangu ngatiora ichi ndichavo. Saka musikana uyu ndiye ane nyaya dzese dzekuziva kuti ari kupi musikana iyi? ari pano. Titaurirewo kaiwe musikana. Sei mwana asina kugerwa? Ini ndakati handigerese mwana. Ini handikwanise kugeresa mwana nekuti inini vangu ndaitonogeresa kumarainisa ndangoti ane kodzero kugerwa nambuya vake. Totipa hembe dzemwana dzatakatenga dzekupurani ndidzo dzakapfeka ine manapeni ari muchingo zvakasara. Idzo dzimbiri idzodzi. Izvozvi chete ndo zvamakada do preparation yemwana uyu. Nezambia. Imwe ndakanga ndapa zvemuzukuru wangu zvanga zvasara saka hamene kupa akazobvawo kuti akabva ndisipo pamba kuti zvakazoita sekuti asiye hembe idzodzo. Asi ndakamusisa hembe. Saka dziriko kumba. Dziriko kumba. Akabva ndisipo. Dzadingwe. Sindi mwana wake. Ano takapotika pamwe vadzina pasi zvauya vachitorowo dzisiya. Ini ndandisipo. Handautoziswa kuti mwana akunomurora akunotorwa. Hembe dzakatakafo isusu takasvika pamba nasisi vangu zvakanzi hanzi namama siyai hembe dzemwana dzese siyai torai dzaakapfeka chete hembe dzemwana siyai but angosiye nekuti mundiro vaigara vachiitaura everyday kuti kana wakuenda hembe dzemwana dzandakakupa uri kusiya. Iye mukomana haana kubvira atenga something akati preparation handisi kutenga nekuti mwana hasi wangu. Mwana yeyu mambo uyu baba vacho ava pavari kuti vakaenda kumadhini havasati vamubata even ambuya vacho havamuzive mwana uyu
avamuzive chero paakasununguka mwana wangu ndiaigesa mwana wake ega vanga vasingade kumubata kutotanga kuzora mafuta mwana uyu akatanga kuzora mafuta kumba kwangu aigezwa negreen bar iwe nyarara unenge unonetsa kuti right mwana uyu musoro wake ndiwe wakambozvitarisa kana mhino iyo pamusoro isho uratomboti imi mwana mai mimi maziva kuti mwana uyu ndiwe muzukuru wenyu uchaita sei mamboramba mwana aiwa hatina kuramba changamira anga akangonzi vakamirira madheni kubvira achiuya mumba menyu kuti vakamuramwa uzivu ndikati kanzi ko pari kunzi mamuzive mwana hamusati mambomubata muri kurevei tomboti muzukuru wenyu zvabudwa pamadna munomugamuchira sei mwana hamusati mabatana nhasi anga ari kwamurewa mambo mwana anga asiri mune utsinye anga asiri iwewe wati wakarara nemusikana uyo pa8 months ari mukadzi wako azouya kumba kwenyu bva wapa amai vako kuti varare naye zvakurevei izvozvo ive amai vako vakakutambira mwana uyo vakakutanga kurara naye chirudzii iwewo pesa apo ngochita madiro pa8 months ako wakuzonoturira amai yako uri kuvharei pamusoro mambo wangu mambo vati munodzoka musi wa19 mesi adika vane zvokutaura munozvitaura musi wa19 ngatichibuda